Mufaro wedu kuva nemi nhasi pano paDestiny TV pachirongwa All Things Law. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Semazuva ese pachirongwa chino tine nyanzvi yedu pane zvemutemo Advocate Muvhami. Makadini vaMuvhami? Tofara makadini mai Muusha. Aiwa isusu tiripo kuruseko kumabasa nekumatare edzimhosva. Kwakanaka zvikuru. Tofara kudzoka zvekare kuti tidzidzise vanhu zvinoenda nemutemo. Kuti vagare vari informed and empowered. Pane umwe munhu akambotaura kuti chinonetsera mutemo hanzi hapana pekuti unozoti veduwe ini ndandisingazive woregera kusungwa nekuti wongosingazivi. Saka zvakakosha kuti tiuzive mutemo uyo kuti tisazoti dzimwe nguva katazoonekwa tiri kudivirisiriro toti tanga tisingazivi. Ndizvo chaizvo. Kachirungu kacho kanototi ignorance of the law is not an excuse. Asi kaipapa hapanetsere vaMuvhami. Nekuda kwekuti mitemo yacho kunyanya kana vanhu vasina kuidzidziswa ndinenge ndisingatoziva ka. Aiwa iwewe semunhu citizen ndiwo une duty rekuti uende kuno nzvimbo dzinowanika mutemo. Kuparliament kuriko mabhuku arimo izvo zviinternet dzavapo unokwanisa kuti uzive. Then also panogadzirwa mutemo mumwe nemumwe remember kuti panoitwa anonzi mapublic consultations. Vanhu kusaenda havo. Otherwise kazhinji kacho zvinotoshambadzwa tinenge tiri pachikoro chakati, tinenge tiri paklinika yakati, tinenge tiri pahole yakati, uyai muisewo pfungwa dzenyu. Saka kubva ipapo vanhu vanobva vatoziva kuti kune bill riri kugadzirwa kwangu neconstitutional bill amendment number 3 riya ranga richingoshambadzwa vanhu vachinzi uyai mupewo pfungwa dzenyu, asi vanhu kazhinji havadi kuparticipate, vanozotanga kucomplaina kana wave mutemo. Saka vanhu dzidzai mutemo nezvirongwa zvakaita sezvinezvi vanhu vachivhunza tichivapa knowledge yavanoda kuti vange vainayo. Zvichireva kuti muri kuti mimi pamaintaneti pane zvinhu zvinoverengwa zvichireva kuti vechidiki vanokwanisa kuverenga mitemo iyo ngavaverengerewo vanhu vakura. Ndizvozvo chaizvo ngavaverengere vanhu vakura. Vanhu ngavarambe vachiteererawo maredhiyo, vamwe vanogona kuverenga manewspaper, but vanhu ngavadzidzisane mutemo. Kunyanya chirongwa chinechi ndokurudzira vanhu kuti ngavarambe vachifollowa chirongwa chenyu paDestiny TV, chirongwa chinonzi All Things Law, vachadzidza zvakawanda. Achadzidza zvakawanda zveshuwa. Kunyanya nhasi tiri kuda kubata nyaya iri kunetsa paupenyu hwevanhu vakasiyana siyana. Nyaya yekuti tichinge tafirwa nemudikani wedu. Kunyanya munyaya ino toda kutaura pamusoro pekuti ngatiti ndibaba vashaika. Baba vashaika vanga vasina kunyora will. Hapana chavanga vakanyora pasi kuti nini bhachi rangu munozopa akati, asi chada nyobata panapa inyaya yemba. Ngatiti nababa vaigara kumufakosi, baba ivavo voshaika. Zvii zvinotarisirwa kuti zvinge zvichiitwa, ndezvipi zvekuti mudzimai nevana vanofanira kuziva kuti zvizova zvinhu zvinozova protector zvichida kubva kumutemo, kana kuti pavanozonzi imi hamuna chakati, iyi haizi kodzero yenyu, ichi hachizi chenyu. Nekuti tinongoziva kuti baba vangu vanga vanemba, baba vangu vanemba, murume ari kuti mudzimai murume wangu anga anemba, ndakasiyiwa paimba yemurume wangu. Alright, topic muinayo nhasi topic hombe chaizvo. And tinovimba kuti nhasi tichamboita justice kwairi. So nyaya yacho pamaibvunzira apo mune matoibatira padumbu. Nokuti inonzi estate planning. Tichitotarisa tiri kune iye wacho azofa, anga aine pfuma yangana. Estate ndokureva kuti pfuma yako yakafanira kuti une dzimba, motokari, mafarm equipments, une mombe, une mashares mumakambani, malife policy ayaya, imari dzese yatinoti inoconstituta estate yemunhu. So ndichiuya panapa pane chimbo chandanchinzwa, I think chakaimbwa nemumwe muimbi John Chibadura here, paanoti zuva rekufa kwangu chichiya chitaura nyaya yeko. Saka pane paanoti mwana handinawo, pfuma yangu inodyiwa naniku. Saka munhu akanga ari kufunga estate yake kuti kana chinge ndafa what is going to happen kupfuma yangu. Saka munhu iyeye afunga naizvozvo anozonyora will. Yani ndochinja tinokurudzira vanhu kuti vaite. Will inobatsira kuti itaure kuti zvishuviro zvangu kana chinge ndafa. Saka muwill munodomwa vana vangu vachachengetwa nani,
Munodomwa kuti pfuma yangu ichashandiswa sei, imba yakati ngaitorwa naningi, chakati chatorwa naningi. Then inodoma zvekare anonzi executor achafambisa inonzi administration of that estate. Saka will inopinda pamutemo unonzi testate succession, kureva kuti zvinhu zvemufi afa asiya will zvinogoverwa according to the will. Matara anoti izvi hatidi kuita rewrite will yemunhu, zvaanyora izvozvo dzimwe nguva anogona kutosiya ati mukadzi wangu handisi kuda kuti ainherite anything, otonyora chero hama, chero shamwari, chero macharity organizations, chero makereke nezvimwe zvakadaro. Saka ane right yake inonzi freedom of testation, kuroti anogona kugovera pfuma yake semadiro aita. Now ndauya kune yenye inonzi interstate succession. Interstate kureva kuti munhu afa asina kusiya will. Saka mutemo uyu unozoshanda ipapo unonzi Deceased Estates Succession Act, nemumwe wacho unonzi Administration of Estates Act, uchitaura kuti ndiani anozowana chakati mushure mekunge munhu achinge afa. Saka uyu afa uyu asiya pfuma yaanenge asiya, mataura zvemba chete, but kana iri imba inogoverwa nenzira iyi kuti kana anga akaroora kana kuti akasiya watinoti surviving spouse. Surviving spouse kana asina ane muchato zviri easy, civil marriage ataitaura iye last week, zviri easy tova tangozwa kuti mukadzi wake ndeuyu. You remember paipe ndichitsanangura kuti muchato uyu advantage yawo ndeyekuti kana achinge afa munhu anga akachata naye unobvisa vamwe vakadzi vese because utongo identify kuti ndiye mukadzi wacho, because civil marriage remember une mukadzi 1 nemurume 1. Asi taapa situation yekuti anga asina muchato, kazhinji kacho pane pakutoda hama kuti dziende kwamaster panoitwa estate yake dzitaure kana kuita confirm kuti uyo ari kuzviti ndiye mukadzi wacho kana kuti the surviving spouse ndiye here sure wavanorecognize. Iye vanogona kubuditsawo zvakafanana neroller list nedzimwe hama dzanziripo mazuva ano zvaananika kutone mifananidzo inotobuda kuti anhu pavakaroorana. Saka izvozvo zvinoita kuti munhu arecognizwe semukadzi wacho. Saka muri kuti maroller list akatokosha ndofanira kuti achengetedze. Chero ya1984 1976 tine imwe yatakanomboburitsirwa ya1972 roller list kapepa, so kakatoshanda pakuconfirm. Indakakudzai ndiri magistrate, saka ndo kunotori inonzi confirmation process of a customary marriage. Yes, kana kuti unregistered customary law union. Saka izvozvo zvinotoshanda. Ndatoda kukubatai vamufami. Yes. Tisati tachienda kuti munhu uyu afa. Yes. Iye muridzi wezvinhu zvacho anofanira kunge aine chii chinoratidza kuti zvinhu ndezvake, nekuti dzimwe nguva patinotaura nyaya yedzimba kunge ngatitaure kunge maold suburbs anenge ana Dziva Rasekwa, ana Mufakosi, ana Mbare, dzimwe nguva vanhu dzimba idzodzo vaipinda nebasa vaiita sei, but munhu atogarapo 40 years paimba iyo iri kunzi imba yake. Bepa rotouya rakatonyorwa kunzi Stella Muusha, bepa remvura rari kuti Stella Muusha, asi zvinenge zvatokwana here zvinotoratidza kuti aiwa iyi imba yaStella Muusha. Zvinodiwa kuti munhu azosvika pakuti ndiri kutonyora kuti imba iyi ndeyaningi, iye ane zvaanofanira kunge ainazvo here zvinoratidza kuti imba yake zvesho. Hongu ndogara chitsanangura kuti pepa remagetsi, pepa remvura harina kukwana kuti titi ndo imba yako kana kuti property yako. Kune chinhu chinonzi title deed. Ndo chinhu chekutanga chinoconfer atoti ma-real rights pane munhu. Saka munhu property yose yaunenge uinayo vavarira kuti usvike pakuwana title deed. Nokuti title deed hapana anogona kukuchallenja pamusoro pekuti property ndeyako here kana kuti haisi yako. Kusara kunge bedzi yatove property yekuti title deed ndere fake kana kuti pane zvakaitika. Asi as long as riri muzita rako uchikwanisa kuenda kudeeds registries uchinocheka kuti nderangu zvishua inenge iri yako. So ndo chinhu chekutanga. Ipapo mubva matsanangura kuti rinowanikwa kupi? Kwamataura here kuti unoenda kunocheka uko unozvifambisa sei kuti utore title deed, ndezvipi nezvipi zvinodiwa kunzi usvike pakunzi iwe wakunzi imba yako iyi matsamba acho ese akakwana ndeayaya. Alright. Process yacho inotangira kwanandada kuenda kwekuti unenge watenga property.
kana kuti wapiwa property. Saka zvinhu izvozvo true kazhinji kacho ndo zvinoita kuti unzi chinhu chako watenga uri wapiwa. Akupa wacho neakutengesera pane agreement iri pakati penyu. It's an agreement ye donation here kana kuti agreement of sale. Saka kuzobva paagreement of sale ipapapo kana property iyo ine inonzi cession toenda next stage. So kana una agreement of sale it's proof yekuratidza kuti property ndeyako. Maybe kunzvimbo kwacho hakusati kwane title deeds kana kuti property idzi hadzisati paitwa transfer yacho yekuti ibve kune munhu anga ane title deed ichiuya kwauri, but at least unenge umbori neagreement of sale nemuridzi weproperty. Saka pamwe pacho muridzi anogona kunge ari kanzuru, pamwe pacho muridzi anogona kunge ari munhu anga atone title deed, pamwe pacho muridzi anogona kunge iri hurumende, pamwe pacho muridzi anogona kunge ari cooperative. But panofanira kurakidza transaction yekurakidza kuti land iyi kana kuti imba iyi isati yasvika kwauri iwewe yakambenge iri yani, because hapana munhu anongonzi land yakangotanga iripo, either yakatanga iri yehurumende vayavakisa dzimba ikaita yekanso ikaenda yakadaro. Saka una agreement of sale yako property kana kusati kwane title deeds kunzvimbo yako unoita inonzi cession. Cession ndoyekuti kanzuru ndo muridzi asi yaisa marights ayo mauri, yainzi maoffer letter, wapiwa offer letter. Wapiwa offer letter yobva wakagadzirisa cession agreement. Saka iwe unenge une cession. Cession inongoreva kuti marights atransferiwa from munhu anonzi cession nasidend wacho asida marights. Handitika? Saka ndaane cession agreement kwakuzonzi kunzvimbo kwakuitwa title deeds zvinoenda through ana surveyor general nezvimwe zvakadaro zvese zvoitwa. Process iyo inonzi kwakuitwa title deeds ndopanozodiwa anonzi conveyancer. Lawyer anonzi conveyancer. Kwete malawyers vese anonzi conveyancer. Basa rake ndere kutransfer maproperties kubva kune mumwe achienda kune mumwe. Saka kunyanya kana iri title deed kumwe kwese kune kusina need ya conveyancer. Saka pane inonzi deed of grant inobva from the government ichitanga kuve nemunhu wokutanga kuti awana that, then mamwe ese deed of transfer tichitransferana. Saka deed of transfer kana title deed, deed of grant, offer letter, agreement of sale, permit nezvimwe zvakadaro zvese zvinokurakidza kuti ndiwe muridzi weproperty iyoyo. Saka iye munhu ane that ndiye munhu, kwete Mr and Mrs pabepa remvura kana remagetsi. Ane zvinhu izvozvozvo ndo vanhu vatingati izvo anogona kunyora muwill make kuti chakati chinozofambiswa sei. Kana achinge afa asina will ndiye munhu ane property iyo inogona kunorejiswa kwamaster kuti izodistributwa ichipiwa kumabeneficiaries ake. Ko kana izvozvizvi paina mbuya vakateerera kana kuti mai vatori kuma60 something years vakateerera, murume akashayika, zvese zvamuri kutaura izvi itori Greek, havasi kutoziva kuti pane bepa ripi, chavanongoziva ibepa remba rokuuya rine zita remurume wavo. Chinhu chekutanga kuita vasingazive anything kuenda kwakatsekera kana kuti kukanzuru. Saka muHarare here, kukaDoma here, kupi, each and every town kana nzvimbo inomanagwa nemacancels, voenda kukanzuru vosvika voti ndinogara paimba yakati yakati, vakadoma adresi yavo kana kuti vatori netsamba yacho yemvura, vanobatsirwa ikoko kukanzuru. Vopinda mumafaira avo vovhura faira voti zvatiri kuona zvakanyorwa mufaira munomu mukuratidza kuti imba inei iri registered muzita rananga nananga. Pamwe ivo vari kutoti imba yemurume wavo, pamwe itori registered muzita rababa vemurume wavo. Murume wayo akangosara wachigara pamba apo, ivo vakazorwawo vasina chavanoziva. Kana kuti ivo vari kufunga kuti iri muzita ravo, pamwe imba iyi yakatotengesewa asi akatengeserwa wacho pamwe akafa asati atombochinjawo. Saka vanobva vaudzwa kuti iri muzita ranhingi nanhingi. Ivo vobva vaudzwa kunzi adresi yemunhu wacho pamwe inenge itori pamba ipapo. Saka zvinogona kuzonetsa kutotsvaga munhu iyeye, but zviri nani vachiri mupenyu kutotanga kufambira nyaya iyoyo kuti vabvunze kuti wacho ari kunzi nhingi ndiani. Zvinogona kutozoentela kunosvika kwaregistrar of births and deaths. Unokumbira zvekare, undokumbira kuti mundiudze kuti munhu uyu ari kumupenyu here kana kuti akafa, ane dzimwe hama dzake here dzaanobranchiwa nadzo. Wotsvaga munhu iyeye kusvikira mamuwana, but chikuru ndechekuti vatsvage munhu akanyorwa ipapo. Saka vanhu ngavasangogara kunyanya pamaproperties avakasiyirwa nevashakabvu. Vamwe vanogona kugara 20 years 30 years. Hazvina kunaka izvozvozvo. Endai munoziva kuti property ndiye munhu shakabvu hama yedu. Kana muchigona kubva maenda kwa Master of the High Court
munobatsirwa, but endai matotsvagurudza, because master asiri anotsvagurudza, imi mega semhuri ndimunotsvagurudza anonzi ma-interested parties panyaya yacho. Kozvaritori basa Ibasa chero chero ibasa, asi mukazviita munhu achiri mupenyu kuti mukurumbidze maziva, nai baba, ko mapepa emba yari kupi, ingoitawo muchidi muchivhunzana. Vamwe munhu unless kana atoita accident ongoti aita sudden death, asi kana vari vaive kuti ane urwere huri kuramba uchiendera mberi, hapana chakashata kuvhunza, but pachivanhu chedu kazhinji kacho kwaonekwa kuti wakutanga kuda kubvunza ndiye wake, ende vakazofa wapedza kuvabvunza wonziona anga achida kubvunza. Saka hatizivi kuti sevanhu vatema, ndikukurudzirawo even vacho varidzi vemaproperties hazvinamboshata, gara uchingozivisa vanhu pane mapepa ezvakare, but muchivanhu chedu kazhinji tinakakuda kuviga so hatinoti sei tichidaro, that's why even mabusiness nekuti unoifira unoifira nyaya yacho iyoyo. Saka ndopane, but dai zvaigona, dai vanhu vaingoburitsa information iyoyo pachena, zvinobatsira, because unozoona kuti vana vako nemhuri yako dai kusiri kutoti imba iyoyo muchiroja, asi iwo une imba samwe, vanogona kutofa vachiroja asi vakasiya imba yababa vavo asi vasingaizive kuti inani. Vamwe vanotozopedzisira vagadzira mapepa efake vototora imba iyoyo yoenda muzita ravo. Ko zvezvo zvekuti vanhu inonzi gentleman's agreement, vanhu tataurirana, ndiri kuda kutoenda inini kuLondon, ndiri kutengesa imba yangu, asi toda kutarisa mazuva ekare kudhara kuya tine vanhu vekuti vaibva kuna Malawi vouya kunoko wozoti ini ndauda kudzokera kumusha inini, asi rege ndisendere ndatengesa imba uyu, totobvumirana, tototaura kuti inini ndiri kutengesa imba iyi, ndiri kudzoka kuMalawi, anditombodzoki. Munhu yaya obhadhara mari yadiwa yaya uya yatengerwa imba yake otoenda kuMalawi oregera kudzoka zveshuwa, asi pasina matsamba kana kuchinjwa kwemazita, zvinofamba sei izvozvo? Kutengeserana kwese kweproperty yatinoti immovable property muZimbabwe kunofanira kunyorwa pasi. Ko kana pasina pakanyorwa, nekuti zviriko vamuvhari. Yes, zviriko, unfortunately saka tava kuzochenjedza vanhu. Usazofa wakati ndakatenga property immovable uchiita takaita gentleman's agreement, never. Kana zvakaitika kudhara zvakaitika. Unozvita sei zvaitika kare? Saka zvaitika kudaro, iwewe wacho kuda kuaseta marights ako kuti ini ndakatenga, ndiwe waane duty manje rekuprova zvishuwa kuti makatengesera nemunhu iye. Pakashaya munhu anozvichallenja kuti ndizvozvo, then vemutemo vanokwanisa, havakwanisi kukunzwisisa, wakutongogarawo zvako ipapo kusvikira maybe uzongofa, but kuchinjwa kwemapepa awa kuchatoda kuti uyo avhunzwe kuti zvedere wakapiwa mari, zvedere wakatengeserana nauyu property, achatozongosvika pakuzvinyora basi. Saka kana atoshayikwa zvachose, wakutongogara uchingoenjoya zvako pasina kutransferiwa kweproperty iyoyo. Panosvika nguva here yekuti zvinonzi property ndeyehurumende, nekuti iwewe hausi kuprova kuti wakatenga, hapana matsamba anoprova kuti iwewe ndiwo wakatenga, munhu wacho wauri kutaura haasi kuwanikwa. Kunge example yandakupai, munhu akatoenda kuMozambique, munhu akatoenda kuMalawi, pamwe kare kuma-70s. Hapana anokuchallenja, hapana property panozonzi yayehurumende. Hurumende inenge ine basa rine property, because property ndeyamuridzi wacho akaenda uko wacho. Saka kana iye asina kuuya achisimudza musoro pazviri, zvinongoenda zvakadaro. Handiti vanhu vachingogara vachingoenda vazoda kuchinjawo mapepa kana zvefake ndizvozvo, asi zviri pamutemo hakuna anogona kuchinja. But pane iyi iri kuitwa inonzi digitization nesecuritization yematitle deeds. Ipapa ndo pachazonzi manje uyai nematitle deeds. Vanenge vasina kuzonge vaendesa matitle deeds aya kuti aitwe securitize, ndo vanogona kuzoluza maproperty, because uyo aripo haana chekuendesa chekunotaura kuti property ndeyangu, ndodawo kuti zvidigitizwe, zvisecuritizwe. Saka akaregera kuenda ikoko, maproperties wayo ndo achazopedzisira atorwa. Anotorwa nani, necouncil here, nehurumende here? Nehurumende. Saka kunyange yongo wagara paimba ipapo 50 years. Hazvina basa kuti makore mangani. Ukazotadza kuprova chete kuti ndepani, ndepako. Saka kunyange ukaenda nebepa rauri kuti tasai muone raitonyorwa kunzi muushairiri. Bepa ndataura kuti harisiriro. Proof ndezvinhu zvatatsanangura zvizvi inoratidza kuti ndiwe muridzi. Yes. Bepa iroro kana rine zita rako, iwo ndowaakutokwanisa kutotaura kuti rakazopinda sei zita rani rako. At least maybe taane direction inogona kuti nongedzerawo somewhere kuti pamwe uri muridzi, but chikuru is an agreement of same.
Now taona kuti munhu uyu agadzira mapepa ake ese, matitle deeds aripo. Asi munhu uya tambotaura nyaya yewill kuti munhu anotaura kuti inoda kuti aiwa ichangu ngachipiwe ningi, chipeneti changu ipai muzukuru, motikari yangu ipai ngana. Ngatiti hapana will, baba voshayika, vane vana vavo 9, mai vachiripo vapenyu. Ndezvipi zvingaitwe neshirikadzi iyi nenherera dzasiyiwa paimba yakasiyiwa iri muzita rababa? All right, fine. Zadaenda ikoko kuwill kundada ngoti ndingobva ndatsanangura kuti will inogona kuchallengewa kwamaster kuya will yaburiswa, saka ine nzira yainofanira kugadzirwa nayo. Saka zvakanyanya kukosha, tsvagai magweta anokubatsirai kunyora will. Saka kana musina kunyora will, mamanyora mega, inogona kuzochallengewa mangwana, yakuita yekubuda muhomwe, ingori pakapepa, isina kuitwa nemawitness. Saka pane ma-requirements of a valid will. Akafanira kuti will inofana kuti inyore ichisainiwa newacho anonzi testator, anenge achiti ndiye muridzi weproperty, nema-witnesses ake maviri. Saka munoti manyora page posainwa padhuze nepaperera ningiya nema-witness ake. Kana zvinhu zvapfuurira futi kune imwe page zvoenda futi pazasi ponyorwa pachisainwa, chireketa mapeji 50 ese anenge achinyorwa achisainiwa. Saka munhu anogona kunyora will munhu ari 16 years and above, ane ma-witnesses ake maviri. Will inogona kuchallengewa zvaita se, inogona kuchallengewa nenyaya yekuti zvokunzi maybe munhu akamisrepresentwa, akaitwa undue influence, kana pane juresi yakaitika, oro akasaina under a mistake nezvimwe zvakadaro, oro akanga akutorwara pfungwa panguva yakasaina will. Saka izvo zvinogona kuita kuti will ichallengewe yotoitwa invalidated. Kunge good example ndevarume varume vekuti vanokanganwa kwavakabva, wobva ona chimusweet 16 chake, tabva kwese kuti abereka vana 9, baba mato kuma 70 something, moenda notengesa fodya uko maona vanhu variko vane sweet tongue, magara pasi monyora will renyu. Saka ini ndiraumbotiwo muri kunyanya kuti masweet 16 ndo ane sweet tongue. Koi mai vekumbawo futi mai vekumbawo ngavaitewo sweet tongue kuti zvinhu zvirambe zviri kwavari. But anyway, tikuda kuti isusu will yanyorwa as long as ichingoproviwa chete. Iwe wacho uri kuichallenge ndiwo unofanira kuprova zvese zvataurwa izvi kuti vakanga vakurwarisa, hapana chavanga vachiziva, hapana but pamwe pacho kana vanga ukatadza kuzviprova izvozvo, will iyo yakatotaura kuti imba ngaisirwe kamskana inotoenda ndo yakutotedzerwa iyoyo. Handiti kusara kunge mai ava vane mamwe marights avanga vainawo, maybe akafanira kuti yanga iri jointly owned title deed, ranga rine mazita avo ese, vanokwanisa kuprotecta share yavo. Nyangwe baba avanyora kuti imba yese, asi amai vachitayo imwe hafu yanga iri yani, yanga iri yangu. Saka ipapo vanenge vari protected. Nekuti iye zvinezvi pasocial media patori nenyaya yevana vari kurwisana nababa, vari kunzi baba vatokura, musuronono vakasangana neumwe mukadzi wavatinonochata naye, baba vane maproperties, endi vana vari kuti isusu tiri kuona unge mukadzi uyu ari kungotamira maproperties ani ababa, nekuti autoona kuti baba dzimwe nguva upenyu hwavo unenge hwakutosvika kunokomberwa. Saka anoziva kuti ndiye anozosara aine zvinhu. Saka any will isina kurejiswa kwamaster dzimwe nguva haisi will inozotambirika, inochallengeka zviri nyore. Asi kana iri will chaiyo yauda kuti izove valid, unoti uchiri mupenyu wobva wainyora, wonoisiya wega kwamaster of the high court. Saka kana yachengetwa kwamaster, will iyoyo kuzochallengeka kwaya kunonetsa, because master paanoitambira anotambira will, obva atasa madetails ndiwayo, okumbira ID, oona kuti ndizvozvo zvese, obva airejisa. Saka iyoyo inonetsa kuichallenge. Or unoenda through magweta anonyora tsamba yekuti isusu tapiwa will nemunhu uyu nemunhu uyu. Saka tsamba yavo iyo yacompany letter inenge iripo, kuti kana pane vanenge vauda kuzochallenge, at least zvichioneka kuti magweta akanga ari involved, akauya akasubmita will iyi. Saka tasiya nyaya yemawili, nangoti ndibva ndangoipedzisa. Hatina kuisiya vamufani, vanhu ngavainzwisise. Inokwanisa kuchinjika here will iyi, nekuti inini ndini baba, ndine vana vangu, ndanyora will, mawitness aripo, vana varipo vese, ndobva ndayasoti mwana wangu anosara nechakati nechakati. Asi pamberi apo ndozoona kuti mwana uyu kauyu zvaari kuita handizvo, inini pandaida kumusira paipa yakanga ari mwana ainditeerera, asi iye zvino izvi kutora mutoriro ari kuparadza zvinhu, handichada kuti asare neanything changu.
inochinjika ere will inochinjika uye inokwanisa kuchinjika kangani? Will inochinjika ndokwatoti kuamenda uyo kana kuti inorevokwa kutobvisa kuti handichade kuti pange pane will. Saka every will inonyorwa sentence yekutanga kumusoro inenge ichitaura kuti I revoke every other will yandakamboita kumashure. Saka tikatarisa mawill 2 akasiyana totarisa ine later date ichitaura kuti I revoke every other will kureva kuti yarevoka dzese dziri kumashure. Saka hazvina basa nhasi ndogona kuita kuswera mangwana ndo yandorevoka kuswera mangwana ndo hapana mari yako chete zvine mari here mukati izvi. Kunyora will hakuna need nemari but tinokurudzira kuti zviitwe nemagweta but unogona kuzviita wega as long as marequirements aripo uchingoenda kwana master unorevoka imwe uchingorevoka imwe uchirevoka imwe hoping kuti yekupedzisira yacho ndo inozoonekwa. Saka une mukana wokugona kuchinja but dzikazowandawo again hadzibvarurwi nene yaunenge warevoka vanenge vachingo inogona kubvarurwa but dzimwe nguva vanenge havagoni kuzoiona because unogona kuzviitira uri kumba kwako vanenge vakutarisa madates kuti rakatanga nderipi nerakati. Saka kubvarura hakusiriko kune need yakanyanya chakanyanya kukosha ndechekuti ndeipi yauya mushure meipi. So you can revoke, you can amend at any time that you want. Kuwedzera mamwe maproperties ndo chimwe chinokonzeresa kuti paite amendment. Kumwe maproperty abviswa akatengeswa pamwe ndo imba yandandinayo ndazoitengesa ndakakwenda kuIndia ndo kunorapwa ndoona kuti will yangu inosara ine property isisiri yangu unogona unoirevoka zvekare. Then also unogona kuti watoita will yako asi imba iyoyo wobva waitengesa. Saka iwopo waitira will yako kana pane agreement of sale inoratidza kuti wakatengesa property zviri valid zvine mawitness inogona kuti will iyoyo challenge kuti aiwa property yakaiswa munde yangu haisisiri yake but property inogona kuti ndikatochichwa matitle deeds ikaenda asi will iriko ichingotaura kuti ndeyangu maybe ukangana kuti ndakamboisa will asi pane mumwe anenge achizoti kune will obva aiburitsa vaivoti aiwa haisi imba yenyu imba itori yedu. Saka ndokunyaya dzemawill. Mawill again tokurudzirawo kuti vanhu mazuva ano netechnology tokatonyoresa munhu wills munguva tototora video achitaura zviri muwill make it's easier also not kuti muzoichallenja. Saka kana munhu achinge afa paya tadaidzwa semagweta totosvika tobatidza TV vanhu vototanga kuona munhu uyo achitozvitaurira panguva yakanga ari mupenyu. Zvinoitawo kuti machallenges ewill iyoyo aite mashoma. Zvichireva kuti imimi munobatsira vanhu vazhinji nenyaya yemawill zvakanyanyisisa. Ko vari kuti will ndeyevanhu vapfumi zvii nezvii zvinonyorwa muwill ndokwanisa kunyorawo mapoto angu here ini? Patinotaura zveestate kana kuti pfuma tokutaura property of value. Okay, saka mapoto angu handikwasi asi kaiye zvine zvitiri kuona vamufana unless atori mapoto magolden pots anonzi kuita ma500 mapoto nekuti unoti paipe panofa mai handinobva wadzonzo kitchen yese ndechi ndemudzimai apo iwe dzimwe nguva unenge wakatoti kune mwana wako seti ye500 mwana wangu ka kuri kuti pane chaitika kwandiri ndoda kuti isareri yako pamwe ndine kamushini kangu kandinosonesa vamufami kandoda kuti kazosara kari kemwana wangu pamwe mushini wekukuya dovi. Saka nyaya yemawill izvi ndinokwanisa here kungonyora iyo midziyo ndozvandinazvo asi ndiri kuda kuti zviprotectike mwana wangu asazozvitorera. Unozvinyora asi kwamaster kunoitwa basa rekugoverwa pfuma vanenge vasizorina basa nezvinhu zvakadaro because hazvisi zvinhu zvine mazita anoda kuti azochinjwa. Zvatonyanya kuendera kwamaster zvinhu zvokuti property iri muzita ranhingirikini haagoni kuishandisa ichiri muzita reuyu oro iye akaiwana kana yada kuzoti iye afawo ichiendawo kumabeneficiaries ake haichaendi because ichiri registered muzita reuyu. Saka zviri nani kuti property dzinenge dzisinei nekuti dzizochinjwa mazita ndo zvakafanana neizvo zvekuti mapoto magumbeze mubhedha hazvinei ende value yacho ishoma zvoti ukazvibatanidza zvese zviri mumba imomo pamwe kana $1,000 hazvidi. Dai maiziva kuti kuna vanhu vari kufira izvozvo zvamuri kuti value yacho ishoma kuti anotofira kuti inini mubhedha wangu ndakaushandira ndakarima nzungu dzangu. Saka iye anonyora hake will yake pamwewo but will yake iyo akanoirejista kwamaster chaanenge dzenga akuda ndechekuti anoda 4%
pakugoya kwenhaka dzese idzodzo. Saka zvimwe zvacho mari dzinozobvadzurwa pamwe potosara pasina chinhu. Saka idzodzo anogona kuita izvozvo zvemavideo will again vari kumba kwavo havo, onyorawo zvaanodi zvaanonyora. Will inonetserawo kuti ukasaichengetedza pakanaka uchiisa pasi pepilo, pamwe inogona kubatwawo nemumwe munhu asiriye, wopedzisira wakutourayirwa zvinhu zvekuti chii zvisina nebasa reextended. Also ipapo pawill papo tikuti isusu kana uchinge wanyora, munhu achazobenefita from the will haagone kuita witness pawill ipapo. Okay. Yes. Saka ngwarirai ipapo pakuti uyausaina apa handiti ukagona kutovunza munhu iyeye kuti inini handimo here muwill umu, mamwe anogone kukudza. But vanhu vari vana nemukadzi musamhanyirire kunosaina chi will. Yes, ngazviitwe nemumwe munhu because you don't benefit the moment yawangoona kuti uri beneficiary muwill imomo. Interstate tataura zvetested, I think ndazvitsanangura zvakakwana. Interstate yamamabvunza hapana will iripo, baba vofa. Ina handinyanyo kufarira matauriro azvinoita kunzi baba vofa. Zvine kamwe ka connotation kekunge baba vega ndo vaneti vane mazuva ano hazvisisiri zvandika mai vatoni maproperties avo. Kazhinji kacho mirai vamuvhami kazhinji kacho unotoona kuti mubhaibheri motorwa nyaya yeshirikadzi nenherera. Hamena kuti sei kazhinji kacho varume vari vanowanzotungamira vakawanda kudarika madzimai. Uye kazhinji pamwe pacho patikunyanyotarisa ka maybe tiri kuti hedu mazuva ano vakadzi vane maproperty nenhingi, asi mukada kutarisa majority yana amai kana shirikadzi kana kuti vanhu vakasara vari padzimba kune nzvimbo dzakaita ana Mufakose, ana Mabvuka, tuta nyaya yana mbuya vakanga vasingashandi. Ana sekuru ndo vaishanda zvichireva kuti ndo vakanga vari varidzi vedzimba dzoita sei dzavari kugara. Hongu iye zvinezvi kunyanya vechidiki vari kubuda uchipfeka gogo vachienda kubasa vaakutenga maproperties. Ndosaka ndichinyanyorerekera pakuti ngatiti tiri kugara kumabvuku, imba yasara ine mudzimai nevana, kana kuti ndakuti alright imba yasara ine spouse nevana. Hapo magona manje mukadaro ndofara. Imba yasara nespouse nevana. Mutemo hautombotiwo surviving wife, unoti surviving spouse. Pane yandiri kutoziva iri kutoitwa izvezvi yekutoti mudzimai yanga ane upfumi hwakawanda zvisingaiti, zvoti murume wacho ndiye ari kutobenefita from upfuma iyoyo. Saka baba whoever the deceased, isi tomuti the deceased, are shy. But ngatingoita hedu hypothetically panyaya yatitaura zveuyo murume ashaya, mudzimai kana kuti surviving spouse anonzi anoinherita imba inonzi matrimonial home kana matrimonial house, inoincluda zvese zviri mumba imomo nemba yacho. Kana murume uyu aine humwe upfumi huri paside, anozoti vana vaakasiya, you remember in our last program tichitaura kuti nyange akasiya vana 13 kunze, vana ivavo together with vana vanga vari vemumba vanozobatanidzwa vese. Saka tikutarisa ma-adopted children, tikutarisa ma-children out of wedlock, tikutaura ma-children in wedlock. Saka vese vavaunganidzwa vaenda hapo together with mai ivavo vambowana imba yese. Kana kune imwe free residue vanozonoshare futi ikoko in equal shares. Asi iyi yavanga vachigara nezvirimo haibatwe bata. Kureva kuti kana iriyo yega imba yanga itongoripo, imba iyi yatosarira mai ivavo. Saka zvinozoita hazvo advantage kuna mai ava kana iriyo upfumi hwega wanga uripo, because ivo vazofa manje. Upfumi hwe hwakuenda kunani? Kune vavo chete. Hatichaincluda vaya ve13 vatambotaura nezvavo. Because azofa uyu mabeneficiaries ake haasi ave kunzavo, mabeneficiaries ake avana vake chaivo. Saka ndo mafambiro azvo. Ndisati ndakanganwa pane ipapo pekuti vanhu vaitaura kuti mukadzi uyu asara nemba akanoichinja ikapinda muzita rake, obva achata neumwe murume, iye mukadzi uyu obva afa. Akange afa mukadzi uyu, surviving spouse yake ndiani? I think munotozvipindurira mike. Ndeuyo wakachata naye. Asi imba yakasiwa nababa vedu ikaiva mufami. Asi yakasiwa nababa venyu ikainheritwa nani?
namai venyu. Iyoyo manje ndo nyaya iri kunetsa. Mutemo tikutaura zvinhu zvekuti marights anditika saka unyange wozi even ukati yakasiwa nasekuru vangu asi hazvisizvo zvinoita kuti titizvo wakawana any right over property. Totadza mutemo kuti unoti chii. Saka mai ivavo kana vakanga tine situation imwe mumwe vandinotoziva mai vakaita mwana wavo wokutanga ndo nemumwe murume mai avamba vasara vane properties mva vazoroorwawo nemumwe murume uyu ndobva auyawo nevake vana ngevaviri here vave nevana vaive mai ava ndo vakazotanga kufa kutaura kwatiri kuita izvi imba iyi yakapiwa murume uyo akatoisa muzita rake inotoenda kuvana vake but vakaitawo vana neuyu mukadzi uyu saka vana ivavo asi akubuda panyaya iyi murume ane maproperties akubudiswa panyaya iyi mwana akazvarwa namai. Yes. Saka hama dzacho zviri kutopopota kuti saka imimi mwana uyu ndiye aitovakirwa sisi vedu vaivaka imba iyi vachiti mwana wangu iwo wakatozouya mushure wakutororwawo zvako plus hauna kana mari yako kambobvisa futiwo tokuziva iwe asi mutemo uri kuti baba ava is benefiting. Inini kwandinogara kutori nenyaya yekuti imba yakasiyirwa mwana mukomana wekutanga. Mwana mukomana wekutanga ndiye akanga atochinja zita yake achibva aroora. Saka vaitogara vese nevanin'ina pamba ipapo aive nevanin'ina about 4 vanga vatoroorawo. Saka unoziva zvaiye kuti unotopiwa rumu yako asi iye uyu mai guru nemukoma muhombe anga akaiswa zita paimba vaigara mudining vachishandisa 2 rooms asi vamwe vanga vapiwa marumu varipo. Mukoma vachibva vashayika mai guru vakatengesa imba. Vana baba munini vakazoona vachingoudzwa kunzi imba yaita sei yatengeswa. Vana baba munini vakati aiwa imba yababa vedu inoi asi pakatozobuda mapepe ekuti aiwa muridzi akanga ari muridzi wemba akachata nemudzimai wake saka kufa kwaakaita imba yake enda muzita remudzimai afa atengesa imba. Pamuri taura ipapo hazvitombonidha kuti vanzi vakazoona imba yakutengeswa. Inogona kutotengeswa vakatomira vachitoona because ndo mutemo wacho zvaunotaura. But rekani vandatsanangura ipapo 1997 tichidzokera kumashure vanhu vakafa nguva idzodzo vari varidzi vemaproperties kwaishanda mutemo wasiyana nemutemo wakushanda izvizvi wainzi the primogeniture rule. Primogeniture rule yairevera kuti mwana mukomana wekutanga wemufi ndiye aiinherita zvose asi aizviinherita for the sake yekuti achengete mhuri yese izvoka. Asi mutemo uyu pane gwanza randofunga kuti hauna kuzosiya wavhara wokuti property kana achinge afawo ngaiendewo ku the next one ichienda to the next one. Saka mutemo uyu wakabva wasiya wakavhura gap rekuti uyo apiwa ainzi airship ndiye aibva atora property kuita yake yotopinda muzita rake. Saka yatobva uko. Saka tine dambudziko mumatare izvezvi yenyaya dzakadaro akawandisa asingaperi nenyaya yekuti mukomana mukuru akazosiya aroora vana vake ndo vatove varidzi veproperty iyi. Vana baba munini havasisina chikamu ipapo. Vana baba munini hanzvadzi whether vanga vari 15 havachina. Chero mukomana uyu akafa assuming kuti haana kutombosiya mwana angorora mukadzi wake ndiye akutoinherita zvese. Not even kuti munotomboti at least kune tovanawo tomukoma vedu even akatofa asina mwana vana vake nemudzimai wake ndivo vainherita pfuma iyoyo because ndiye baba vavo. Saka yaibva yatonochinjwa. Saka gap iroro hatizivi kuti rinovharika sei. Hapana. Saka munhu wese akafa 1997 tichidzoka mashure 1970 80 chakuti 91 kusvika ipapo. Asi tazouya kunoko mutemo wakazochinja ukati izvo mwana wese akaenzana pakugoverwa kwepfuma whether mukuru whether mudiki. Saka even ka 2 months kazosiwa nababa vanomitisa kunyange vanga vari 70 then mwana wavo muhombe ane 55 years vanoshare equally. Au discriminate against sex, against age, against gender. Saka unongoti munhu wese anga ari mwana even including my adopted children vanonzi vanenge vane equal shares.
Saka ipapo example yamuri kupa ndizvo chaizvo zvakaitiwa ikoko kuMfagozi kana zvakaitika izvozvo mutemo wacho. Unfortunately wanga hatingati une kaudzvanyiriri, unewo kakurecognize tsika dzedu dzechivanhu kuti aingoti mukomana mukuru. Handingotoziva kuti vasikana nguva idzodzo vaisanyanya kutariswa patsika dzedu dzechivanhu, ndisaka vaisaendeswa kuzvikoro, ndisaka vaisaitwa pamaproperties ikoko. Wanga une kaudzvanyiriri kaungaonako. Ndo constitution yedu ya2013 yakazova yakatraya kuadresa zvinhu zvakadaro. Saka izvezvi kana mukomana mukuru yeye, handii mukutaura zvokuti maybe mukatonocheka date rekufa kwababa wacho, it was pre-1997. Asi kana vakazouya vakafa then, asi mukomana mukuru asina kufa kuchinja property iyoyo, obva azofa, vana vake izvezvizvo havakwanisi kuzoti izvo taakuda kuti zvigoverwa according to that mutemo, because anga asina kuteka marights in that property. Saka unogona kugoverwa netsika dzaizvezvo. Makotsi ari kuramba achingodhila nenyaya dzacho, maybe pachazonyatsoita clarity yakakwana, asi pfuma yemunhu afa before 97. Saka interstate tati mai ndo vanowana the matrimonial home. Saka matrimonial home iyi hunodefiniwa nekuti immediately pafa munhu ndiani anga achigara mumba imomo, the spouse. Saka ndo definition yacho. Saka ndonaona vachiti matrimonial property vachiri vese pasati paita mumwe handi matrimonial property. Itai kuti ive matrimonial. Zvandaita rapaiva ndichiti pane mumwe akatombobvunza kuti saka munhu kana akutoda kufa ndomhanya ndonogara ndinobvisa loja ndogara muimba yacho imomo. Saka vana ndomabhenefit avanozoitawo imwe yese pfumai. Zvagovero zvakadaro. Pane imwe example yekuti kunogona kune vakadzi 2. Kana mumwe nemumwe ari muimba yake yaari kugara iyoyo ndo matrimonial. Kana ane dzimba 2 nevakadzi 3, uyo wechi3 ari kurojerwa uyo haana chaanokwanisa kuinherita, anenge atosarawo asina. Anozogona kunobhenefita wake kune imwe free residue. Mai vasara vaona matrimonial home vakaroorwa futi vochata, imba yakuenda vakafa, imba inoenda kune munhu wavachata naye. Ingaprotectike sei? Musatomhanyira futi kutoti wachata naye even vasina wangoroorwa. Akangoidentifyiwa uyo kuti murume surviving spouse. Definition yedu isusu kumutemo haiti wakachata kana hauna kuchata, inoti surviving spouse. It ends there. Kokandoita gana 3 months surviving spouse here. Ndomubvunza watiri kubvunza saka panototi munhu afa papa tinonoregister, ndo imwe process inofanira kuitwa. Imimi munhu achinge afa zvinofanira kuitwa at least within 6 months tikurumbidze tafamba. Saka munotora ndoda kuzopindura kuye kuti anoprojecta sei. Saka interstate kai matora death certificate remunhu munoenda kwamaster of the high court, munosvika moregister, inonzi death notice, mopuwa mafomu ikoko, monyora zvinhu zvamunonyora. Master anozoseta date rinonzi edict meeting. Date iroro vakambozviita vanozviziva, munobva mazodaidzwa hama dzemufi nevana vake nemuchiti nemwe. Meeting iyoyo basa rayo ndiri kuidentify mabeneficiaries, surviving spouse children of the deceased, nyangwe vari within the wedlock nevamwe vari kunze, nemaproperties, nekuzoappointa executor anoappointwa, vamwe vanoti executor, but the correct one is executor. Kana ari mukadzi anonzi executrix. Asarudzwa munhu iye ndiye achafambira nhaka yemushaka. Anoita maadverts, anoita newspaper yekuona kuti hapana here vanga vakakweretwa, vanga vakakweretana nemushakabvu 30 days vanhu vachiuya, kana pasina ozogadzira imwe account inonzi first and final distribution account, allocata manje kuti chinoenda kuna nhingi, chinoenda kuna nhingi. Apedza kudaro then master approva zvese kuti zvaitwa nenzira yakanaka. Mushure mengue kwabhadharwa 4% yamasters fees. Then zvimwe zvese zvazosara izvo zvogoverwa, vanhu votope ndokupera kunenge kwaita estate. Kana pazoita imwe property inozodiscoverwa, izvi zvapera izvo kunoitwa inonzi additional inventory yekutsvaka kuti pane imwe property yazouya inongodistributwa again
according to zvinenge zviripo. Saka that's the process yekwamaster. Tinozotangira ipapo kana taada kutengesa property ye mabeneficiaries anobvumirana, let's sell the property. Even vari 5, one akati handisi kuda kuti ndiinherite, ndoda kuti itengeswe. Kana imimi wacho musina mari yekumubhadhara kumubuy out, inototengeswa. Asi kana munayo mari yekumubuy out munogona. Kana 3 vachiti ngaisatengeswe, 2 vachiti ngaitengeswe, 3 buyai munhu out. Kana 1 achiti inini ngaisatengeswe, 4 as long as achikwanisa kubuy out anogona kubuy out, vanhu vobuyiwa out. Then kubva ipapo takuenda kuna conveyancer, tomboti yatengeswa. Conveyancer akupinda manje kuti abvise kuzita remushakabvu achiisa kune uye atenga property. Pandoitwa inonzi consent to sell, koitwa inonzi consent to transfer. Asi kana yapedza kusvika kwokupedzisira, vana ava vachida kuti ichipinda muzita ravo, conveyancing yakupinda zvekare, poitwa change of ownership from mushakabvu kuenda kuvana ava kana kune mukadzi wacho anenge asara. Now mamuchitaura nyaya yemukadzi, muri kunyanya kutyira kuti mukadzi obva ati vana vake ozotorwa nemumwe murume nezvimwe zvakadaro. Yes, mukadzi uyu anogona kuita inonzi trust. Zvoka trust inobatsira kana kuti mai ava vasati vatombororwa nemumwe murume vanogona kutoti vachiri mupenyu because ndeyavo voita transfer yeproperty yo kubva kwavari vachiendesa kumastechi yevana. Sa property inenge yatoo yevana. Saka kana vazofa haisisiri subject ye-estate. Saka ndo one way yekutogara vatochinja vaisa mazita evana. Or 2 vanogona kushandisa ma-instruments akafanana nekunyora will. And vo disinherita this guy. Havasi kumudisinheritira kuti haagone kubenefita. Varikutomudisinherita vachizoti anogona kubenefita asi ndanyora will yangu. Vai-exercise right yavo inonzi freedom of testation. Then the other thing they trust. A trust is a legal instrument iripo pamutemo inobatsira vanhu kutizvo vaise property mutrust. Saka trust inotoumbwa ichiumbwa nelawyer rinonzi notary public. Asi ngori magweta ese zvekare notary public motomuidentify. Kana matoenda kwaari motomubvunza kuti kumbira chitupa chako chinoratidza kuti notary public moziva kuti ndiye chaiye. Anokugadzirirai deed. Deed rinenge richidoma vanonzizvo the founder kana kuti munhu anenge atanga trust iyi. Saka kana ari mukadzi property yatoo muzita rake anogona kudaro. Oro kwamaster uisati yatombopinda muzita rake vanogona kucreate trust. Obva ati right yangu yekuti ndiinherite inini ndakuita repudiate that right. Ndoti property itorwe iendeswe muzita retrust. Trust iyi ine mabeneficiaries vana vangu. So it means kuti nyange murume wake aripo vatonge vatororana kudhara property inobva yatongonanga kumazita evana vari mabeneficiaries murume asimo. Or kana ada kumisa ake anogona kumisawo maybe ane limited benefit vamwe vane benefit yakakura. Saka trust deed inogadzirwa ine mabeneficiaries, inogadzirwa ine matrustees anenge achizorana mafees eningirini neproperty yacho inoiswa mutrust imomo. Saka mutrust umu makanakira kuti property inenge isisiri yemunhu, inenge yaproperty yetrust. Saka imba pane pakuti imba ndeyani yakutonyorwa kunzi Musha Family Trust or Mufami Family Trust or whatever zita ramunenge machuza kuti muise patrust yenyu, mabeneficiaries ndo vanenge. Saka ukadaro manje unenge waita insulate property yako against kuzoabuswa ne. Saka mawill matrust anobatsira nyaya iyo yekuti mari dzekwamaster dziedzi, especially in case of a trust, 4% haizobhadharwa. Bozo yakafa property yakaiswa mutrust hapana chinoenda kwamaster bozo haisisiri yake. Saka 4% taibvisa. Nguva inospendwa kwamaster yakawanda. Hamene kuwandirwa nebasa here kana chiba pfuma dzevashakabvu dzawanda zvokuti ukaenda kwamaster kuiprocess inogona kutora chiro 1 year, 2 years, 3 years. Vamwe vatononga kuti atone ma10 years. Chinonyanya kuitika ndechekuti kufa kwevanhu kunenge kuchiitika ndekuti iye mukomana mukuru asati atomboinherita pfuma iyi anobva afa. Saka taakuita estate yekubaba toita estate yemwana. Taakudaro taakufamba kudaro mai vanofanira kuva chibenefit vonzi vafa futi. Saka kufa kuramba kuchiitika kunoitawo madelays. Saka kana une trust yatoo mystery trust, afa rest in peace but life goes on. Saka trust nevasara. Saka trust chinhu chakakosha. Vanhu kana vachigwanisa kumaregister ngava maregister 400 sei mati kana vachikwanisa, asi zvinodhura here, zvine process inonetsa here. Ndo panarada kutaura cost yacho. Will
we are looking at between $300 pamwe 4 5 depending on kuti gweta racho rinenge rakuchajawo zvakaita sei. Trust you are looking at 400, yeah, 400, 450, 500, vamwe vanogona kusvika chero 1000 depending nekuve complex kwairi kuti igadzirwe, but ngavatarisire minimum of about $300 to $400 for any of those two. Saka vazhinji havana. Ani mukuona even digitization ine securitization kunzi kubhadhara $200, vanhu vari kutoti hatina mari yacho. Vamwe wacho manasa pensioners, vamwe chii vandotambira pamwe $20. Yeah, saka haikwani. Saka vazhinji matrust ndesaka vasiri kuzomaita because ane mari iri involved. Asi vanokwanisa, just like I said, vaine mari yacho zvinokurudzirwa izvozvo kuti muite. That's why vanhu vachizoti pfuma yenhaka inoparadza ukama. It means kuti vanhu ivavo vanga vasina knowledge yakakwana yekuti vakwanise kusecure maproperties avo in a trust. Saka inoparadza zvishuwa ukama. Hapana will, hapana trust, zvakungosheyiwa according to zviri pamutemo. Uyo oti haya uyo apirwe icho because vanenge vasingazivi ndichida inini. Iyoyo trust iyi inogara kwemakore api? Ngatiti wanga waisa mufamily trust yamusha kune vana 5. Vana 5 vese vaive havasisipo asi vanga vakaberekawo vana vavo. Paunoita trust iyo unokwanisa kunyora here kuti imba iyi haisi kuzotengeswa, imba ichagara iri musha family kusvika zvisukuru zvezvizukuru zvezvizukuru. Wongu unokwanisa kunyora like that uchiti izvo vana vangu. In fact word ratinozoshandisa ndere kuti descendants. Descendants kureva kuti wese ari kubva pauri, mwana wako, mwana wamwana wako, mwana wako, zvichingoenda zvakadaro. Vamwe vanoloka trust kuti ngaigare for 20 years or 30 years pasati paita chinoitiwa, but bozi ukazoti forever iwewe pachasara matrustees pamwe unenge wafa. Sa matrustees ndo mamanagers eproperty, madirectors vakasara vachidecide kuti ngatiitengese. Can they do that? Matrustees yes. Imomo mukati zimwe nguva zvinotokurudzirwa kuti muti maybe 20 years kana kuti kusvika mwana wokupedzisira ane 18 years. Because pane kumwe kuti nguva yachasvika yekuti kutochengeta property iyo iri mutrust kutokonzera hondo kupfuura kuti itengeswe. Vanhu voshayana 25,000 wodi voenda zvavo. Because they cannot be staying there. Vari kugara muspare bedroom, vari kugara mune imwe, vari kugara vachitemana, vakuisirana mushonga, vari kugara akaloka door. Saka panguva iyoyo munoona kuti zvinenge zvatove nani kuti ngotengesa hedu. Uyo unotenga property yake kwakati, unotenga kwakati, unotenga kwakati. Nyangwe isiri imba iyoyo yavanga vachigara inodhura like that, unogarawo maybe kustand, otoisa cabin yake, andogara in peace. Vanhu vototanga kunzwanana, vakutoshanyirana nechichi. Saka inini handizvikurudzira hangu personally sekuita kuti vanhu vaise clauses mutrust anovabhainda zvinhu zvokuti zviri rigid, hapana chichai. Saka vanhu vanozongoti fine, ngatichingobudai mumba macho. Uyo unozvigarira kwake, unozvigarira kwake, hapana achabenefita mumba mwenyu. Inoiswayo maloji akamugovana $10. Vamwe vanenge vasatodi manje kuti achanotora mari yacho ndiani, vanhu vakupomberana uroyi nezvimwe zvakadaro nechichi. Saka hapana anenge achada kuita anything chiri padhuze nenhingi iyoyo. Even matrustee acho yakutaura kuti inini mainini ndimi trust munowirirana nanhingi. Zvoti ivo vacho wawatosiya wapoindawo as trustee vacho nokuti imba yaJeremia haiwa ngatisiyane nani nazvo. Saka vapewo right yekuti at that time they can use their discretion. Iwo wafaka. Saka kuti uchaziva zvinosara. Tinoda kuichengetedza atiri kudzai nyaya yabai guru vakatengesa naba munini wakazongera kana vakunzi budai panapa imba haisisiri. Zvaitwa kudhara zvezvo zvakafanira kuti anzi murume anosiya nyora muwiwi kuti anzi mukadzi uyu kana akaroorwa futi ngaazo haana right yekugara ipapo. But mazuva ano havacharoorwi. Anongoenda unoita zvese zvano. Saka saka zvokuti anzi kana aroorwa hapana acharoorwa izvizvo nawangoita zvavanodi zvavanodi. Saka ini ndofunga kuti have a bit of some flexibility in so far as zvaunonyora mutrust yako kana muwili yako zvinozoita kuti vanhu vasununguke. Ngatiti ndakaroorwa, murume wangu afashayika akasiya maproperties, tine vana, asi ndozoroorwa futi ndochata neumwe murume. Zvichida pamwe taakutonetsana zvekuti toda kutorambana. Ndinokwanisa kuti titori muprocess yekutorambana ndotora maproperties akasiyiwa nemurume ndichiisa mumazita evana. As chinhu muZimbabwe munhu wakachata naye kana wakarorana naye tine regime inonzi out of community of property kana taada kudistribute property in case maada kurambana.
So out of community of property inoramba ichiti property ndeyako as long as iri muzita mani mako. So you can deal as you wish neproperty. Kunyangwe tiri kunetsana nyaya itori kumagweta toda kurambana. As long as zvisiri muzita reumwe uyu ndokwanisa kuita zvandinoda naye. Asi kana zviri muzita remushakabvu musati maita hakuna chaunogona kuti zvinotoda master izvo. Asi kana zvava zvakabviswa kumushakabvu zvoya muzita rako, yes, you can deal as you please. But as long as uyo wacho asinawo claim, anogona kuitawo claim. Angona kutotoroti patakauya ungoone property yako, asi ndakatotengesawo yangu kwandaigarawo. Ndikatosiyawo vana vangu vari pa. Ko zvikaitwa proven kuti ari kungonyepa hake haana chaakatengesa. Saka kumutemo chinhu chese chinoprovwa neevidence. He who alleges pamutemo must prove. Okay. Tabvunza isusu kuti iye zvino izvi kutaura kwandiri kuita inyaya yekuti zvinhu zvekuti unenge uchitonzwa kuti zviri kuitika. Murume akashaya 2000 in this case yandiri kutaura yekuti wandinoziya aibvunza nezvazvo akashayika 2000. Havasi kutomboziva kuti vane matitle deeds acho here? Vanotangira pai kana kuti ngatiti vaenda kwamambotora kwakatsekera vozwa zveshuwa title deed riripo vobva varatidzwa vakuda kuchichinja because munhu uyu akashayika. Pane mari dzinodiwa here ku Master of High Court? Master of High Court. Uye mari idzi dziri friendly here kune vatashatara vaye mapensioners ayaye? Mari idzi dziri friendly. Ufriendly hwacho rega ndikuqualify ndichiti dzinochargwa as a percentage which is 4%. Saka kureva kuti ane mbawo ye$10,000 anobhadhara $400. Anenge ane mbawo ye$100,000 anobhadhara $4,000. Ane mbawo ye$1 million anobhadhara $40,000. Saka kureva kuti mumwe nemumwe yakafanana chegumi chekuti matambiriro aunodi aunoita. Saka chiri friendly in that sense. Asi kuzoti iyo 4% yacho vachaiwana here yaimwe nyaya. So kwamaster muchitanga kuenda property iyoyo ngaitange yanorejiswa kwamaster. Ndati matenderera mukafind out kuti pane madocuments ndo amunoenda nawo kwamaster monoregister. Pamwe pacho you don't even need kutanga manotsvaka, mogona kutanga maenda kwamaster poapoint kwaexecutive. But master changa asingade kuti ariti kuti mungoregister maestate ekuti mangoenda monoshaya maproperties acho. Saka imbotanga imambotangira pakuti tine imba yatinotogara panonzi panumber 4 handiti madyira panze road kwakati. Imba iyoyo matomboinyoresa asi hatina hedu paperwork inayo. Master anoappointa executor apuwa matsamba ndiye anozoenda kukanzuru. Uyu executor wamukuti ane zvake ihama yenyu here? Ndimi munomutsvaga here? Munopiwa na Master of High Court? Executor kazhinji surviving spouse ndiye first choice. Handiti kana pasina surviving spouse among the children or my beneficiaries as it were ndimi munochuza kuti beneficiary executor watisukuda ndiani. Mukatadza kuwirirana pachoice yaexecutor, master anozoappointa an independent executor. Malawyer ariko vamwe independent executors vanenge vasingazoda kubhadharira ivavo manje vanobhadhara 5% of. Saka kuma akuda 4% ya Master of High Court. Yes. Moda 55%. Saka zviri nani vanhu vawirira nawo. Yes. But kune vamwe vanoti 5% yo ngaisveyadi yaenda zvayo. Pane kuti tinzi tawirirana kazhinji pane vana vemadzimai akasiyana oro madzimai pane vaviri vanoti kufamba kusatozivawo kwevanhu. Munhu ari kufambira as an executor kazhinji kacho hawanzi kuba anything because anenge achisuperviswa namaster. But vanhu nekusanzwisawo vanenge vakufunga kuti pamwe anenge achitotora imwe achazotora zvimwe. Accountability yebasa rake inotomonitwa namaster kuti waitei achinyora zvinhu zvake zvese. Pakaita anokomplaina kuti haasi kuita basa zvakanaka anotonotaura kwamaster, munhu anogona kutobviswa. Saka vanhu ngavanyanye kusatyawo kubvumirana kwakanaka because kunoita kuti 5% isasabhadhara asi 4% dzimwe nguva master anototi kana mari iyo isipo anogona kutotengesa property iyoyo
otora 4% ozokupa zvazara okupa 95 imari yasara iyi imba yasara yotonzi because hamuna mari yamaster of high court. Okay, mari iyi ine here zvekuti takuda kufambira mushure me2 years kana 10 years kana 20 years kuti inoramba iri mari imwe chete iyoyo? Tsanangura zvekare ine here pekuti inoramba ichichajwa makore amagara musina kuuya kuzoita register the estate? Panguva iyoyo yamuri kuda kuti muregister kwamaster neperiod inenge ichiitwa panotowekwa. Saka in other words, value yemba iyoyo inotonzi namaster endai kune ma-estate agents voita valuation. Kunotodiwa 3 ma-valuation reports. Ende vanhu vanobhadharwa futi? Yes. Kazhinji kacho vanotobhadharwa vamwe vacho ma200 vamwe ma300. Pane mumwe wandakanzwa achitanzi 120 handizivi kuti anguye 120 ndevekupi. But kazhinji kacho maprice mafees avo ma400 500. Saka munotofanira kuuya nematatu. Zvino izvi handizvo here zviri kubva zvakanganisa kuti vanhu vakasara vari mudzimba dzavari kugara dzemaspouses avo vasatomboatemta kuenda? Vari kumuka kuseni havana kana chekudya, havana shuga, havana kana sipo yekuti vanhu potaurwa mari dzakada noti kada kudzikalkulate zvinesvika takutopinda ma2000. And iye ari kubva afungawo kuti mari yacho even yemasters fees handina. Saka imba ichabva yatengeswa. Anobva rega ndiregera hangu kunoregister estate yacho. Asi itori mhosva pamutemo kusaregister estate. But mitemo iyi isiri kuenforcwa zvakanyanya because vanhu vari mumasituations acho vakawandisa kuti mutombotanga kutaura nezvazvo. But itori mhosva. Pane pekuti here pane zvinokwanisa kuitwa kuti vanhu vakadaro vabatsirike? Nekuti dzimwe nguva umwe ari kutanga kutozvinzwa izvozvi nhasi, asi ari mumba maari kutogara 30 years nevana vake nevazukuru. Sekuru vakasoenda kare kare kuti mbuya vakasoenda kare kare muridzi wemba. Apart from information yatiri kuvapa ndokutovabatsira kwacho. Hapana because njani anokupa mari yekuti because vanenge vachikuti mari yenyu iripo kapamba ipapo, saka tongoitengesa tokupa ichange yani yacho. Handiti kana vachida kuti property iyi ipinde mumazita avo, asi kana vadangosiyawo zviri mumazita emushakapo vachatofa poita 50 years 60 years, venguva iyoyo ndo vachazosanganawo nedambudziko. Vakubvunzwa kuti oiwe uri mwana wani, okay sekuru wako wanga uri baba wanhingi, zvorondwa. Asi zviri nani kutozviita iko zvinezvi kuti ugadzirisire vana. Kana uri kukwanisa kuita kuti zvipinde mutrust zvisazonetsa mangwani. Kunyanya trust because waburitsa iwewe mari inokwana maybe 600 or 500 woisa mutrust, but panozodawo imwe mari yekutransfer from muzita rako kuenda kupi kutrust. But zviri nani at least 4% yekwamaster yapasina, 5% yekwaexecutor panenge pasisina. Aiwa vamufami, rimwe rachanzi mungu anenge riri bhonzo rinonetsa kunyenyenara. Anoza panobikwa mabhonzo pane rimwe rekuti rinenge richinyatsofufunuka zvakanaka, asi pane rimwe bhonzo rinenge rakaoma. Asi chakanakira kuziva mutemo ndechekuti unotichengetedza. Saka tinoziva kuti kunze uku vakawanda vari kuti ndisingatoziva ndo zvakufanira kunge zvichiitika, ndaisatoziva ndiri kutyora mutemo kuramba ndakagara paimba yakasiyiwa nespouse yangu isina kuchinjwa, isina kurejistwa. Imwe futi yandaida kuti utaura maybe before you close, kuti munhu ko mataura kuti asiyanirira nevana ko afa asina vana. Panewo situation yakadaro yekuti haana will asi angofawo asina mwana. Mutemo unoti kana pasina mwana pfuma inoenda kuvabereki. Ko kana pasina vabereki, mabrothers and sisters. Ko kana asina, takuenda kuvazukuru nevamwewo. Ko kana asina, kana asina vanhu vese vakwazo register estate ndiani. Ndiri kudaro nenyaya yekuti ndinoziva vamwe sekuru so vaitonzi sekteni vekuti vakabva kuMalawi vakauya kuno kuzviya zvekuchengetwa muhama zviya, asi nekuti vakanga vakashanda kucouncil vakapiwa stand kuKorobro vakavakirwa, I think pakavakwa about 3 rooms. Saka paitombogara muzukuru wevanhu vakanga vachigara navo vaiti hama dzangu dzekumusha, asi pakazogara loja raive riripo.
muzukuru aigara uya vakazenge vanetsana achibva anoshayikawo loja reari yaribva rasara riripo kutaura kuno kanonzi akatochinjisa mapepa ende imba yake. Saka ndo riski inozopedzisira yaitika iyoyo. Kazhinji vanenge vari vachengeti vedzimba dzakadaro vanozopedzisira vachinja mapepa kuti apinde muzimba. Hapana ari kumuchana. Asi anochinjika sei manje naiva uori uriko ndo machinjiro anozoita. Saka ndo riski yacho. Oro kana zvisina kudaro zvikwereti maybe hapana munhu ari kunobhadhara zvinoramba zvichingopaila pamba ipapo kusvika kanzuro yazoti nechikwereti chatosvika kuma 60,000 imba yacho iri worth 50,000. Saka kanzuro ndo inozotengesa imba iyoyo yobva yatowana mari yake. Saka ndo zvinowanzoitika, but kana tichifollowa zvedu makesi akadaro anenge ari mashoma but akawanda. Asi ariko? Yes, ariko. Yataida kunyanya kudzidzisa vanhu ndeyeyo kuti pasina mwana, pasina surviving spouse, parents, siblings, maybe uma extended vazukuru, manephew nechichi, kana pasinawo ipapo ndo masituations akafanana neamanga muchitaura. Vamva toda kutendai uye kazhinji kacho sekutaura kwataita kuti kuzoti kuti ndanga ndisingazivi haukwanisi kuzvidzivirira nestatement iyoyo. Ngatizivei mutemo. Ndosaka tine chirongwa chino ichi kuti tizive mutemo tizoti pepe asi ndakambozvinzwa zvichitaurwa asi gweta riya rakambonditaurira. Toda kutendai kuva nesu nasuno pachirongwa All Things Law. Tinovimba kuti madzidza. Tinoziva kuti kwamuri ikoko muri kuziva vana mbuya, vana sekuru, vana tete, vana shona inobva yanyonetsa futi vana sekuru. Murume watete anonzi ndisekuru kati baba mukuru. Vekuti vari kugara paimba yakasiiwa nemaspouses avo. Havasi kutoziva kuti pane title deed here, havasi kuziva, vanongoziva kuti bepa rinongoya rakanyorwa zita. Uye vanhu vashayika vakanga vari varidzi vedzimba idzi makaenda kunonyoresa kwaMaster of High Court here. Maizviziva here kuti imhosva kugara paimba usina kunyoresa kuti muridzi weimba inoi akashayika. Uyewo chatadzidza nasuno inyaya yekuti tinokwanisa kuprotecta hupfumi hwedu kada kuti hurambe huri mufamily yedu nekuita anonzi mafamily trust. Mibvunzo yose yamuinayo munokwanisa kutinyorera pano paDestiny TV. Vamuvhami vanenge varipo vakandira mibvunzo iyoyo kuti vatenge ivo zvinenge zvichinetsa votipa kuti mutemo unomboti kudii. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Ngatisangane zvakare muzvirongwa zvakasiyana siyana zvatinokunzirai pano paDestiny TV uye musakanganwe kuita subscribe.